Musandipfure Baba yenza indochema kakumbulira hamwe nesuwo satefu Jesu mama buete chemapa mire chembe kakumbulira hamwe nesuwo satefu Jesu mambo Jesu mama buete chemapa kakumbulira hamwe nesuwo satefu. On behalf of Dr. Mgweni and Dr. Gwini, permit me at this juncture to officially commission this ZESA project at Ruangwe Church of Christ in Rukunguwe Church of Christ, Mashonaland East, Murewa District. As you are also the witness to this project, as I commission it and give it to the glory of God. Rikaiti tende mari paneno ngwandi chavhura zviri pano. Ndichaverenga semanyorerwa pakaita. This ZESA project was officially opened by Dr. Bishop C.T. Mgweni on 27 July 2024. Mwari varopafadze Rukunguwe Church of Christ. Amen. Amen. Ndichakumbira mfundisi Kasava vatinamatire. Tinamati. Muzita renyu Baba neremwanakomana neremweya mutsvene. Baba, tauya pamberi pechigaro chenyu zuva ranhasi masikati. Takaungana panzvimbo ino yeRukunguwe. Baba, makaita henyu nebasa rakaitwa nevana venyu. Taakukumikidza iri basa Mwari kuti rigove rinobatsira community yenzvimbo ino yose. Pane zvizhinji Jehovha zvichabuda pabasa irori. Pane vana vachadzidza nezvazvino kuburikidza nemagetsi iwaya. Pane mabasa achabuda Mwari evana venyu vemusangano avachawana kuburikidza nemagetsi iwaya. Pane zvidzidzo Jehovha zvinokwanisa kuitwa nemadzimai zvichabuda kuburikidza nemabasa emagetsi aya. Baba, takumbirira homwe dzakatapudzwa vachiita kuti zuva ranhasi tive tinokomishina magetsi iwaya. Komborera isangano rino Mwari, utungamiriri hwavo ngahuropafadzwe nekuti vanoona zviri mberi. Chitibatsiraiwo Mwari kuti isu tisati tazviita tigove tinodzidza zvakanaka pazviri. Ropafadzai ungano ino, ropafadzai mufundisi Karikoga, ropafadzai kunyangwe nevese vane chekuita nenzvimbo ino zuva ranhasi. Baba, ropafadzai nyika yedu yeZimbabwe neutungamiriri hwayo. Tinongokukumbirai Mwari kuti nyika yedu irege kuve chiseko pane dzimwe nyika. Ngaive inobudirira pazvizhinji zvatinoita. Maita Changamire, maita Jehovha, maita Gwayana ramambo, nezita ramambo wedu Jesu Kristu takunamatai. Amen.
그나무 왜 그가 제스가 Church of Christ.